Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Zimu ye baba, musatisiye chiritoga. Muzimu wangu baba, musandisiye ndirindoga. Ndimize nyuma kayenja, soka ivo muchengete vana. Ndimize nyuma kayenja, soka ivo muchengete vana. Vanochema vana, vanochema vana, vanochema ndicharire iwo, vanochema ndicharire. Nai baba kaninyarara, nai baba kaninyarara. Sekuru oye baba, musatisiye chiritoga. Ambuya oye kaniwe, musatisiye chiritoga. Madiko kuchengeta vana venyu, soka ivo muchengete vana. Madiko kuchengeta vana venyu, soka ivo muchengete vana. Vanochema ndicharire iwo, vanodana ndidavireyo. Muzimu oye baba, musandisiye ndirindoga. Muzimu oye baba, musandisiye ndirindoga. Nyarara zvako chinyarara, wacheme iko chinyarara. Nyarara zvako chinyarara, wacheme iko chinyarara. Makandisiya ndirindoga, makandisiya ndirindoga. Makandisiya ndirindoga baba, makandisiya ndirindoga. Pandinochema ndidavire iwo, pandinodana ndidavire nyarara mwana. Ambuya Zarira Masango, makadizvi. Tinosimba mukoma Robert, makadizve nyimi. Naro zuva. Rakutoredzera chando. Kuti kudaro? Ongo. Rakuda kuoneka. Ndizvo chaizvo. Handitika. Aiwa tinotenda. Ari sei Matare? Huendo hwomujecha. Anzi unofamba nereka nereka. Asi tinosvika kwatiri kuenda chete. Handitika. Ongo. Aiwa tinotenda. Pane nyaya ndinoda kuti tikurukure nezvayo pazuva ranhasi. Muchidzidzisa vazukuru venyu. Nyaya ndinoda kuti taure nezvayo ine chekuita nekufa kwedu isu vanhu vatema. Kune pakafa munhu, angave murume, angave mukadzi, angave mwana mudiki, angave abve zera, angave chembere neharahwa, kune kutaurika kunowanzobuda kuna vanhu vatema. Asi pazuva ranhasi tinoda kuti tifokase, munogona kuzobata zvimwe, asi nyaya ndoda kuti tinyanyobata nezvayo ndenhumbi dzemutorwa kana kunyanya ari mukadzi mumusha. Ndedzimwe dzinonetsa pakugovewa kana munhu achinge afa. Asi tinoda kutanga tanzwa kuti icho chinonzi nhumbi dzemudzimai pamusha chii ende zvakakoshei? Nhumbi kana kuti hembe dzinongomisikidzwa semunhu. Okay. Pachezvake. Nokuti vanhu kupfeka kwatinoita hembe tine mvura inobuda matiri yatinoti ziya iyaya. Inokwanisa kupa toti hwema hwomunhu kuti muzive kuti uyu ndingana. Okay. Saka toti iwe pachezvako watopfeka ipapo. Uye zvinhu zvokuti unokoshesa zvisingaiti nokuchengera. Zvisinei kuti hembe yako waitenga $1 here kana 50 cents, asi ukanzwa kuti hembe yako ye50 cents yashaikwa, auvati. Uchitonetseka unotonzwa kuti pane chasuduruka pandiri zvisina kumira zvakanaka. Saka hembe pacheze dzakazvimiririra dzakakosha. Okay. Zvakanyanyisa. Ndose muchiona kuti munhu anonzi mumwe nomwe hembe yake. Mumwe unotonzwa achiti handidi kupfekedzana nemunhu hembe yangu. Vamwe zvangozosiyana nokuwirirana nokunzwanana nokuti unozvitora sei ndio vanozo, asi vazhinji
avatofariri nhau iyoyo. Andi toenda ngatiti murandakadzi ashaya musha ani ari mutoro kana kunonga ari muroora, nhumbi dzake dzinofanira kuparadzwa sei endiwe zvakare papera nguva yakareba zvakaita sei? Ndichamboti tizei mubvunzo zvishoma. Tichitarisa kuti munhu kana achinzi munhukadzi kana kuti murohwa kana kuti muroora mutorwa apinda mumusha museri make, ndosaka pachiitwa chikaranga chokuti ngatibvisirei kuri kusunganidza ukama. Saka tiri ipapo kune nhau yakakosha yekutanga kuti tatora mutorwa taisa mumusha medu, asi kune kunonzi kubvisa pfuma, kubvisira, kuratidza kuti munhu apinda mumusha munomuda uye mamugashira, maitavo kuti kana vadzimu vekwake kana hama dzake dzizive kuti aiwa uyu nyangwe akaita dambudziko tinonomira naye. Izvozvo zvakakosha tisati tasvika panhumbi, nokuti tinototanga kukoshesa munhu wacho wamakada tisati tazomhanya kudambudziko renhumbi. Tiri ipapo inhau yakuita sokuti mazuva ano vanakomana havasi kunyanya kuikoshesa, vari kukoshesa kuroora kwenguva diki diki, asi nekuzofamba kwenguva vanochinja mufungo, vofunga kuzoparadzana. Asi tichitarisa tichidzokera muchinyakare chedu taiziva kuti muroora haangorambwi, uye vanhu vaitotanga vanzi ngaende anoonekwa kwana tete, mukomana achienda kunoonekwa kwana tete. Anditika zvaibatsira kucherechedza munhu waunozogara naye kuti usazoti nhasi ari pano mangwana ari apo. Asi nhau iyoyo toita sokuti vazhinji vedu tiri kuidarika kana kuti tinoitora seisina basa. Koita nhau yokutizisana, vamwe vanotizira, vamwe vanoita musengabere, zvinongosiyana nokuti matenderana zvipi vaviri. Asi ndinoti ngatisakurumidza kumedza kutsenga tichada. Panoda nguva yekucherechedza, nokuti chazoita kuti titaure nhau yenhumbi iyi, kune matambudziko akawanda ari kuitika ekuti mumwe anogona kufa nokuzviuraya nokuda kwemabatirwe aitwa mumusha maapinda umu. Koita mumwe kuti anotaura kuti mandikaurisa, ini ndichakusiyira nguo dzangu muchanditsvaga, otoenda. Koita mumwe kuti anogona kusiya nguo dzake, tiri kutaura zvevapenyu kwete vati vafa, achiti pamwe uchachinja moyo ukanditevera ndikadzoka. Nokuti kazhinji mukaona munhukadzi anosiya nhumbi dzake anenge ane chivimbo netarisiro yokuti zvichaita ndinodzoka panzvimbo yangu. Asi nokuda kwokuti vanhu vazhinji havachazvikoshesi zvonzi mheno uchangozoonai kutamba, otoona mangwana mava nemumwe mukadzi futi akutoshandisa midziyo iyaya. Ndeimwe mhosva yatovapo chero munhu achiri mupenyu, watoita mhosva. Zvino ipapo pari kunetsa kuti tiri kuona kunge vanasikana vatiri kuzvarirwa tiri kupiwa mahara. Imhosva zvekare, nokuti pane mweya wawashungurudza pakugarisana kwemukadzi nemurume kana kwababa naamai. Munhu wese akakosha, kunyangwe kunana baba vakakoshawo zvekare. Tinoziva kuti variko vari kuenda kunogara kwana mbuya kana kumusha kwomukadzi. Zvinhu izvozvo hazvina kuipa, asi chakashata ndechimaparadzirane atinozoita uye mabatire atinozoita vanhu tichirarama. Zvinozoita kuti mumwe anogona kuzorambana nemwanasikana uye ongosiya midziyo yake kana uchizvionera nehama dzako. Ingozi yatopahwa kumusha kwomukadzi iyoyo. Ukuwo kumwanasikana ingozi yatobahwa zvekare kumusha kwomukomana. Saka nhau idzi dzakatikoshera kunyanya isusu vana veZimbabwe,
nokuti tiri vanhu vechivanhu. Chikaranga ichi hakuna asingachizivi. Ndosaka mutonzwa kunana tsvakirai kuno makandinzwa nani anditika kuripira pamwe chete nekutenda nekugutsikana nemunhu wako wawakada. Chero ukasagutsikana ndizvo zvawada izvozvo. Chitotanga kuzviremekedza kudarika zvawanga uchimboita. Tochiuya panhau yekuroorana, torambana, tosiya midziyo. Iyi nhau yakakosha. Inobata mativi ose. Kumukadzi asiya mbatya dzake achienda kunomisikidza imwe imba. Zvinonetsa kuti imba yauri iyo yechitu uzokwanisa kugara zvakanaka. Nokuti uko wakatosiya wakamisikidza chiruvi chako. Asi zvonetsa zvekare nokuda kwokuti hauna kukwanisa kuenda kunana Sadombo muchiita chikaranga chiya chokuti vanhu tangatizivane. Inonetsa zvekare yakubata kumukomana kuti utevere uchiti uya mutore zvinhu zvenyu. Vanogona kuziva kuti mwana wedu anga ari kubasa kwasingabhadhawe. Hatitombozvizivi kuti kune munhu akafanana newe. Saka ipapo ndopa kuchikosha nhau inotaurwa kunzi kubvisira pfuma. Nokuti kana mafunga kupesana sevanhu vanga vambogarisana, munodzokera kuna Sadombo momutuma kuti anotonozivisa vana vatezvara kuti mushayi watachiti uripo uda kuparara. Asi zviri ipapo pane kutemerana muripo inoitwa zvakuenderana nokuti mapesana nenzira ipi. Wobva watobvisa mobvisirana magupuro, vouya hama dzemukadzi votora midziyo yehama yavo. Izvi hazvina chikwereti. Hazvina kana tsvete yokuzoti ukavaona wotiza uchiti vangazoti kudini hari dzavo. Zvinotakurwa zvese. Zvisina kunzi uyu anozonzi vandibatirira. Izvozvo zvakakosha. Koita pamwe pokuti magarisana, mangozongorambana, makatobvisirana pfuma. Hamuna kumboenda kuna Sadombo kunovaonesa kuti ndo zvatakazoita. Iyoyo nhau inonetsa. Handizivi kuti sei tichitenderera pano iri nyore nokuti unenge wazvinatsa. Asi chisiri chijairira chokuti ngatirambane ndigodai. Noti watowedzera kudzokera kumashure. Kana munhu anga akabvisirwa pfuma vakapesana, nhau idzi dzikasasvika kunana baba kana kunana Sadombo, ndopaya pamunozoona toita sokuti vanhu vari kurwadzisana kuti murume uyu angasiyana nemukadzi nokuti vakarambana vari 2. Hakuna wetatu akamira pavari. Akazonzwa kuti aenda kwangana anotera chiti murinde yangu. Iyoyo nhau inogona kuomesera hama dzemukadzi. Inogona kuomesera hama dzemurume zvakuenderana nemwana komana uyo kuti pfungwa dzake dzakamira sei. Mumandozviuraya. Endo tunofira mumushamenyi. Kuitawo imimi hama dzemukadzi zvinogona kuita kuti mwana wenyu musikana asagara zvakanaka kuimba yechitu yati ari kuda. Saka yambiro yekutanga ndeyekuti vabereki kana imimi vasikana nevakomana muchinge marambana, kusava kurambana kupa mafoni kana kokutukana kokutsama. Zvine maprocess anoitwa. Uye vana vabereki tisangotambira tisina kunzwisisa dzimwe nhau. Tosunungura vana. Mumwe nemumwe oita zvake. Nokuti hazvibatsiri kuti ndimirire kuti dai mwana wangu akazofa ndo paachapfuka otevera hembe dzake. Kwakanonoka kufa. Hembe pembarisisina. Sakune nhau dzinoda kugadziriswa. Ngadzigadziriswe nomazvo. Uye panopesana vanhu vaviri panoda vayananisi vasina rutivi. Nhau idzodzo dzikafambiswa nenzira iyoyo dzinomira zvakanaka. Koitavo mukwasha aenda kunogara kumusha kwana mbuya. Hazvina kushata
nokuti tinoti zvinochinjana kuti mwanasikana ngariwa uko ava mwanasikana wokwanga kune mwana mukomana kwanga kune mwana mukomana vakuenda kumwanasikana anditika ndio matorere anoita vabereki vedu vana chero mukwasha muchimuda zvinenge chero muchiwana zvakakura zvinenge kana mafunga kusimudzira mukwasha wenyu mutsvagirei panoti pake ndanzonge mati mukwasha ngawa yagare kwanambuya aiwa nokuti chinoita kuti mukwasha anzi uya moyo wokubereka kurwadziwa nemasituations anenge ari muvana asi panguva diki yandiri kutarisisa kuti mwana wangu angagona zvipi kuti upenyu hwake humire zvakanaka pakuda sapoti yokuti anomisikidzirwa chinonzi chake kuti nhau idzi dzisazonetsa kune vamwe vanhu vanogara musha machiti kana ndafa ngozi yangu muchaiona kwetamo kuti akagara zvakanaka atombofungi zvengozi musi wanonzi afa hama dzemukadzi dzinokumba pfuma yese yemukwasha neyavanga vasingafanirwi kutora ingozi matora zvinhu zvemutorwa mukazviita zvenyu makamira sanani uye nhau idzi dziri kunetsa asi handisati ndambonzwa padzinonzi dzagadziriswa handiziva hangu kana variko mukwasha anoparara vana vatezvara votora pfuma yake anototanga kunetsa mumusha umu asi handisati ndambonzwa natezvara vane chivindi kuti tauya kuzoti mukwasha ari kutinetsa vanomhanya ndava vemuroora asi vemukwasha vanotiza tiza vangona kutotanga kukandirana pachavo kuti iwe ndiwakatanga kutora zvikuru indangozotora bhutsu chete ini ndakazotora bhara ndakatora sando izvozvo hazvisi zvenyu asi nhau idzodzo dzinopa matambudziko kuvanasikana ndopamunongozonzwa umwe munhu achitanga kutongonetsa kuti ndoda mudzimai wangu ndakashanda pfuma yangu makaita sei nayo votanga kupa dambudziko vana risingaperi risingaripiki nokuti havasi kuziva kwazviri kubva nekwazviri kuenda saka tiri kukurudzirana hama neshamwari kuti gadzirisai pano apa ndidzo dzimwe nhau dziri kutinetsa nhasi vana hatichazivi pekutangira kana kokuenda nokuda kwoudyire chero mukaona kuti mukwasha ane mari ana tezvara hamuna sunungukai kutaura nemwana wenyu mukomana tibatsirewo tiite zvedu wovabatsira asi wavabatsira pasazova nekutonga kwakapfurikidza iwewe mwana musikana chero wanga uchiziva kuti baba vako ndo vakabvisa mari kana hanzvadzi yako kana tete vako kuti mugare zvakanaka kuti ugare zvakanaka kungodai ndokudzinga pano imari yevabereki vangu iwe kana vaida kungokutengera uri wega dai vakatenga uchiri musikana inini mukwasha kana kuti nini murume wako ndini ndauya nelaki raita kuti tisimudziwe saka ndezvedu tese iyoyo nhau ngaigadzirisike vazhinji vanasikana vakazona upenyu hwamira vakudzinga varume vave imhosva futi nokuti pacho paakapiwa pane zvakatoshandira ipapo ngapagadzirisike kana waona kuti une mufungo yongogara kuti musatibatsira regai tinoita zvatiri kuita tiri kwedu tega tobva ipapo todzoka kumukwasha kune mombe dzisiri dzeroora dzisiri dzokutenda dzisiri dzechiredzwa dziri kutorwa nana vatezvara vakuwasha vazhinji kwazvo vanotora pfuma vachiendesa kwana tezvara voti nditengerewo mombe muchengete ndichazoendodini ndotora asi anhu ava ndopota ndichivapawo mari kupera kwemwedzi kuvharira kwavari kuita mombe kutenderana asi mukwasha kanzi afa nhasi vashoma zvekare vandinonzwa kuti vazotinha mombe dziya vanototanga toti anga singagariri mwana wedu zvakanaka kawo makuita nhongwa nhasi nokuti maona kuti rava dutu makadi kuzviita achifamba
ngozi iyoyo inonetsa uye haikurumidzi kupfuka. Okay. Kune udyire husina zvahunoreva hunobara matambudziko. Ngapagadziriswe ipapo. Kana mukwasha ambokumbiravo kuti ndiso mudanga menyu, asi ndinoda kukuudzai chinhu chimwe chamunofanirwa kuziva. Mombe dzemukwasha, mombe dzavatezvara, mombe dzaamai ndo mbuya washa nditi nambuya hadzibatanidzwi. Mombe idzodzo dzinogona kuwana rumwe rutivi hunotorema, dzinotohwisana, dzinotanga kufa, dzangana dzichirarama. Okay. Vanoziva nhau yandiri kutaura iri kuitika. Saka musafarira kubatanidza, noti mombe muchiona imhuka yatinoti tinopira. Tinonzwisisa kuti ine kuyera kwainoita. Saka tikabatanidza, nokuti matanga avepo, andimoona kuti makona mana. Anditika ane zvaanoreva, pane kumisikidzwa kwakaitwa, tikatotenderana hupfumi chehwo hunotauriwa kuti mumusha muno tinodawo zvipfuwo zvirarame. Asi handina mbonzo panokumbirirwa nedzemukwasha dati dzirarama dziri mumusha menyu. Patotanga daka endoti nhau iyoyo inonetsa. Musabatanidza mombe idzi kana muchida kuti zvimire zvakanaka. Okay. Dzinogona kufa ndedzemukwasha, kana kubereka vana vachingofa, kana kungosvodza. Hadziwandi. Kana wakadziisa dziri 5, dzinogona ngoti dzisvika pa5 dzosara 4. Kana kubereka zvakanyanya zvokuti vana tezvara vachahwadziwa moyo nokuti ngozi inoyevedza. Okay. Okay. Kuti akaunza mombe dziri 2 dzichipota dzibereka matwins, tomupa futi dzava 25. Patotanga hondo yacho endeti inoziva kuti hondo iri kukusiyirai mumatambudziko. Saka tiri kukumbira panogadzirisika ngapagadzirisike. Tobvapo tochienda kumunhukadzi kana kuti mwanasikana kana kuti varoora vedu, varohwa vakarambwa. Varambwa vakanofira mumusha mavo kana kunofira kune mumwe musha wavanga vaumba zvepatsva. Asi kune midziyo inenge isina kuparadzwa zvakanaka, isiri nhau yembatya. Vanhukadzi tinokoshesa ivhu yakafanana nehari. Hari yakakosha zvisingaiti. Asi kana zvinhu izvi munhu akafa zvikasafambiswa negwara nenzira, inhau inoramba ichinetsa ende futi inoita kuti munhu iyeye akada kupfuka munomuona achifamba ari mupenyu iye makamuviga. Ndopamunoona kuti kune imba itodzimba yanhenga haivhuriki, munotoveswa moto, tinotonzwa muchisukwa ndiro, tinotonzwa kuti kuna ari kuwacha. Inhau iyoyo, midziyo yemunhukadzi inotyisa. Munofanirwa kurohwa nehana kana munhu akasiya zvinhu zvake ari mutohwa. Hana ngairove nokuti inonetsa nhau iyi kuitaurira, inonetsa nhau iyi kuidzinga. Inongoda kuripwa. Zvino uchitarisa ndoupi muripo mukuru wekungoti kana ndasiyana nemunhu ndonoripira kana ichidiwa mombe imwe kana 2, pane kuzonzi ngatichiunganidza hama tikwanise kuzotora mbatya idzi. Zvinotora muripo yakakura uye zvichibara matambudziko akanyanya. Koita vamwe kuti kwese uku kwandabata kana kwandakachitsanangura nezvako vakaita nomazvo. Asi pangozouya chinhu chinonzi rufu chikapesanisa vanhu. Pakaita nhau diki yokuti vanhu vatadza kunzwanana. Mva zvanzi ngatimbosiya zvinhu zvakadaro. Tombonotaurirana. Vamazuva ano kuti tombonotaurirana tozokupai zuva. Pamwe vakufunga kuti mainini vauye kuzomutsa mapfihwa asisi kana kuti atete. Mwana uya onoramba. Mbatya dzina dzakangosungwa. Matobatirira munhu.
zvokuti uyu mufi anozosvika pakuti ko iwe uri kuramba wakandisungirira nokuda kwei uri kuramba kuenda kumba kwedu kunotora mumwe kana kuti sei usingamirimiri kuti ndizorore nokuti mweya wemunhu haukwanisi kuzorora kana ane zvaakatarisa chatinoparadzana nacho inyama asi mweya tinenge tiri pamwe chete saka ipapo handizivi kuti kune vamwe kuti muripo vapiwa vodya votadza kufambisa nhau yavanga vatenderana imhosva zvekare kune vadya pfuma nokuti taita chitenderano chokuti ndichakupa pfuma woparadza nhumbi dzehama yako modya pfuma imi motadza kuparadza yamaona ngengozi hombe ndeye mwana wenyu ko imi yamuri kupara nokuti vese vatorwaka hapana mune ukama naye nokuti pfuma yangu ndoti isimba rangu ndiyo nhaka yangu yandinayo yamatora zvinofamba sei saka ipapo ngapaedze kunatsa zviri nani uchaje mari yakawanda yauri kuda pane kuramba uchitenderedza mweya womunhu izvozvo zvinobara matambudziko akakura kwamuri vana tezvara kwamuri vana mbuya washa nhau idzodzo yedzai kudzifambisa zvakanaka kana mukanzwa kuti pafiwa nemunhukadzi vachiva nezvavari kuda kuti vaparadze zvehama yavo simba mukaka hariperi rinosinira rimwe vapei zvipere mangwana unokomborehwa unotsvaga zvimwe udyire variko vanhu vakadaro kwete vamwe kuti vanoziva kuti vakasakuripisai imhosva futi inoramba ichinetsa ndosaka muchiona pese panoitwa chikaranga chakafanira izvi pane mahwi anotaurwa anotoparadza kuti zvisazonetsa mangwana kwete vamwe vokuti mukadzi akafa murume akafunga kuroora mumwe mukadzi akamupinza mumba memukadzi anga afa imhosva zvekare ipapo pava kuda kuzvibata kwako murume nokunzwisisa nokuziva zvaunoita saka nhau inenge yakudiwa ndeyekuti kana munhu akafa wirirana vanhu musamirira kufa kwevanhu kuti muzowirirana garai mune ukama hwenyu muri vapenyu saizvozvi kuitira pamunoparadzana nemumwe wako anga akakusunganidzai ukama haunyanyi kuomesewa vanhu vanoomeserwa nokuda kwokuti wazoda mumwe munhu padambudziko pese apa manga usingazive kuti munhu ane hama iyoyo ndoimwe nhau iri kunetsa iri kuita kuti musungirirwe zvichizopa matambudziko mukawirirana nhau dzinofamba zvakanaka kana iwe murume mukadzi wako afa ndinovimba kuti kana makagarisana mune zvakanaka paya panonzi pari kuitwa manyaradzo zvinhu zvinogoviwa wosununguwa kashoma kunzwa kuti manyaradzo anonzi anosvika gore asina mboito kazhinji 2-3 months vanhu vakutonyaradza munhu achingoti anenge aputika ngati chinyaradzai handiti kana iyoyo nhau yakakosha kuiita kwete varume vatoti handomboda kana basa nazvo ndasingagari naye zvakanaka hazvina kana basa mukadziwo watora uyu akatanga kubata midziyo yeuyu ndeimwe ngozi yamaparirwa zvekare ende muvaudze kuti tauya midziyo yenyu takashandisa nodi yedu takasunga hapana kana wani chama inonetsa kuzoripa nokuti unoomesewa saka gadzirisai koita kana mukadzi nemurume vakarambana vanga vakamisikidza imba inonzi kitchen mukarambana nenzira yakafanira kitchen iyoyo inoputswa inoputswa asi maputsirwe ainoitwa sokuputsa kwamamboita parudo rwamanga muchiitirana panotova nehama dzemukadzi nehama dzemurume potoitwa chikaranga chacho yotoparadzwa uchikwanisa kunoumba imwe imba zvakaringana koita pamwe pokuti vamwe vanoti hatikwanisi kuiputsa nokuti ane vana vana vanozoya chiti ndomumba mai vavo kana mambuya vavo
ndinobvunza zvekare kuti toti munhu avaka misha mishanu yese achingoti akagara kapa zvara makicheni mashanu kaya kana tati haiputswi anozodii? Uye patichazonzi tinoda toti wazofa toda kurova guva toenda mukicheni ipi? Yokupedzisira. Ko yokutanga handi yakatanga nezvakanaka tinozoita sei? Saka iyi nhau yokuputsa iyi yakakosha. Okay. Asi kune zvinotoitwa zvoparadzwa nokuti inhau inozonetsa kuti kumba kwambuya vedu yakachito pamwe padzimba 5 dzese hapana yavakazofira vari vaingovaka vachisiya vachifamba vachi. Saka ngapaedze kugadziriswa uye zvikanzi ngozi nokuti uku kwana nzou asiya, kwana mukanya asiya, kwana madyira vasiya, kwana mhofu kwese vakabata vachingosiya, zvinozofamba sei? Nderimwe dambudziko ka dzese hembe dzokuti hama dzewe dzingatozosvika pakuti nhai mutingasafuma. Saka nhau ngadziparadzwe nenzira chaiyo yakafanira. Koita zvekare nhau yonzi toda mukaurisa iyoyo nhau ngatiichete pasi. Munhu wese mutorwa kumusha womwe munhu tikazvinzwisisa nokuzviziva kuti inini ndinotoriwo murohwa kune imwe imba akandiroora wacho muku wacho wokumba kwedu tichigara takadai tinoziva mwene mwakarohwa mwene mwakaroora. Usanyanya kuomesera. Unogona kundiomesera zvinhu zvinogona kunetsa mwana wako nokuda kwokusafunga noti ikoko kushaya pfungwa. Kana uchida benefit ndinoti hama inodyiwa iri menyu nokuti ndikana uchifarira mabenefits nokuda kuti hama yako yafa ndogona kukudza ndiwo uri kuuraya nokuti unoda zvinhu zvevafisitereki. Ndinofarira vana vatezvara kana vana vamwene vanoudza vana vavo zvavanoda vachiri vapenyu. Vari kwanati zvandoyati mukwasha ndichiri mupenyu ndoda mombe yangu yoti muroora ndakakutora ngatiwe mwanasikana chese chinonetsa ndoda kuti iwe undiitire. Zvogadzirisika, musazosungirana zvigumbu, musazoomeserana. Kana munhu asiya hembe dzake afa ndinoda kuti imi vanenge vane mutoro wakafanana neuyu kana manga makaroora munoenda nokunana sadombo. Ndinonokumbira munondiyananisana navatezvara vangu. Kune nhau dziriko. Sadombo woenda nemashoko. Kana wanzi ngavauye titaurani moenda. Nhau idzodzo dzofambiswa zvakanaka. Kana sadombo vaona kuti nhau iri kuvaremera kana miripo yakutaurwa achisiriyo, kune madzishe, kune madzisabhuku vanokubatsirai kuyananisa nhau dzakadaro. Tisaramba tichichengeta mitoro yakakura mumisha yedu. Nokuti kune mumwe kuti munhu ari kungoomesa moyo nokuti handisi kutomboda. Kune nhano dzinotorwa dzinokubatsira. Koita mumwe kuti ane shungu yokufambisa zvinhu zvemumwe wakwe nenzira yakafanira asi nokuda kwokuti kuwana kunosiyana. Hanzi urombo huroyi hauna chinonzwika. Une matanho aunokwanisa kutora asi unenge une pawakabatawo kuti nhau idzi dzifambiswe nemazvo. Ndiko kutaura kwandingaita kunoita kuti nhau idzi dzikwanise kuzofamba zvakanaka. Asi midziyo yemutorwa musatamba nayo. Kunyange ari mupenyu akakudza kuti kapu yangu yadonha ndoida, itsvage mupe. Unozonzwa nhau yekapu iyo yakuzoya kuchizukuru icho chindoda kapu yangu. Pane pandichatenga kapu ndokupa. Handida kutotsvaka hama dzako kuti nhau yekapu oti yakambofa sei. Ndoda kuripwa toda mombe nhatu tiye tigadzirise nhau. Saka zvinogadzirisika vanhu vari vapenyu ngazvigadziriswe. Zvinogadziriswa vanhu vafa ngazvigadziriswe nomazvo.
uye nhau iri kunetsa ndeyekuti vanakomana vavenga hama dzavo, vanasikana vamwe vari kuvenga hama dzavo, vamwe vari kunyanyodisa hama dzavo. Handina kuti vanhu tisada hama dzedu. Nhau iyoyo iri kunetsa zvakanyanyisa kuti munhu akavenga hama dzake haamudzi zvese zviri kuitika nemabatiri ake nemagarisirano anga akaita nevamwe ake. Variko vanakomana vari kunoroora hama dzavo dzisingazivi. Variko vanasikana vari kunorohwa hama dzavo dzisingazivi. Matambudziko aya munenge maita. Asi munenge mutotidza akadambudzikwa. Matiza dambudziko. Nekuti pane chikonzero chinoita kuti mwanakomana anoroora dzimwe hama dzake dzisingazivi. Kana mumwe chete zvake. Aiwa, kuti mumwe chete. Aiwa, manzwisisa. Ndati variko vari kutsvaga vanhu murodhi wokubhadhara. Alright, aiwa avo. Ava chero zvikanzi waenda nemumwe akatomirira dzinza rekwako. Hapana kushata. Kune vari kuenda nevanhu vokutonoti ndokubhadhara. Uye achitononongedzera mai vasiri vake kuti ndivo mai vangu ngavataure zvavanoda. Ipapo. Idzodzo nhau munhu ozofa iwe pamwe wanga uchiziva kuti wakatiza murume uchienda kuJoni kana uri kuenda kuUK uri kuenda kupi, wobva unowana murumeko wochiziva kuti hama dzako dzaitonetsera dzoka mumba mako, wotsvaga hama dzokuti dzidye pfuma yako. Paunozofa iwewe vanomira sanani. Ipapo yedzai nepamunogona. Hakuna munhu anogona 100% tese tiri kuvavarira kuti nzira dzedu dzimire zvakanaka. Saka mukutonga nokutongera hama ihama, ukama hugezwe setsvina, unongoramba huri ukama. Saka ipapo ngatiedze kupagadzirisa. Hapana munhu paangavengwa nedzinza rose. Unowana vaviri vatatu vaunowirirana navo, zvinhu zvotimirira zvakanaka. Asi ambuya, munoziva here kuti kune hama dzekumudzimai dzinogona kuda kushandisa rufu rwemudzimai kana kuti rwemumwe wako sechombo chekurwisana newe. Hongu vanhu tinotadzirana nekuti tiri vanhu, handiti? Endi pamwe pacho mukwasha anogona kutoziva kuti apa handisi kutadza, asi kungoti anatezvara, kunyanya anatezvara vekwana baba mukuru kana baba munini. Iwona atezvara wako munogona kunge mainyawirirana, atezvara vagozofawo, ambuya ako agozofa, kugozosara ivava. Chinhu chinoda kunyanya kushandiswa nevanhu mukusetla masikozi wayo rufu. Nekuti pamwe unoziva kuti apa hapana nyaya apa, asi zvinonzi hatisi kuzogova usina kuripa. Saka iye munyakufa wacho hapana here zvaangaite kuti no, vanhu havada kukukaurisa chita. Zvinoitika kana une hama yemukadzi wako unowira naye, anokwanisa kutaurira. Totaura kuti nhingi tarisa unoenda unomira, zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Zvinokwanisika kuti hama yacho itaure. Kana yataura zvinhu zvinotoreruka. Variko vanhu vakadaro. Asi ndinoti kune chokwadi chisingaputse ukama. Garai makaudza hama dzenyu chokwadi. Ende ngavazvizive kuti nometa ibenzi. Nekuti anotara chokwadi. Vedue kana ndafa, musazoshungurudza munhu wandogara naye nokuti tiri kugarisana murudo murunyararo. Nokuti makuda pfuma kana muchida. Pari zvino tinayo kana kuti hatina. Zvichienda nokuti mukwana sei. Musazondinetsa kana ndafa. Inandinetsa ndomudzokera. Mahwiwa ayo gara wakavaudza. Asi ukada kunyarara, variko vanhu vane utsinye vanongozikanwa kuti kana pafiwa vanonetsa. Kuzoti tiri papo, tiri panhumbi dzemufi, toda kubvisa muroora, toda kubvisa mukwasha, toda kuenda kumubereko kubereka, kunyanya vari amai. Panofa kuvarume handisati nyatsozvinzwawo zvangu, asi panofa amai kusisina baba. Amatomboti baba ndo vakatanga kufa, kozoya amai vozotera. Unonzwa ana sekuru, handiti, vachiramwa kuparadza hembe dzehanzvadzi yavo vanova amai vangu, kuti muchanditsvaga.
but ona mareasons acho aroda kunzi muzovatsvaga. Unogona kutosangana nemumwe munhu kacho zoti hembe dzamai vangu dzine gore dzasungwa. Sekuru vakangoramwa vakaita sei vakaenda vakati muchanditsvaga. Makatadzirana chi zvakazoti ukada kutsvaga reason yacho chaicheka unoishaya, asi kuzongosara vakaomesera vasukuru panoitwa sei ipapo? Kazhinji mumhuri munhu anogona ende ipapo togona kutonzi baba venyu vakasina kupedza kuroora. Aiwa, munozviziva here kuti baba ukanzi wafanasi vanati zvaranongoda pfuma? Baba kwete mwana wavo. Vanotokudza kuti mukwa chedu zvafa zvino unganekani makatounganaiwa nepokutipa. Andika mwana asi wavo panguva yekuchema toda pfuma yavo tichagoreva kunani? Iwe pfuma yako yaunyanya kuda panhamo iyi uda kunoitisei? Une misodzi pamatama uri kudya pfuma yemunhu. Uroyi hakusi kuuraya vanhu. Uroyi hakusi vaya ndonzi vanomoka uinda mumakuva vaya. Pamwe pacho ndo tinototi vari nani panewe. Usingazivi paunodira upfumi hwako. Vafi vanoona, vanonzwa, havafari nazvo. Dzimwe nhau dzamuri kuita dzinotokunetsai. Variko vanhu vakasangana nemasituations andiri kutaura nhasi kuti hama yavo inodzoka ichiti sei makandisungirira, sei musingaparadzi zvinhu zvangu. Hamuzvioni here ndiri kutambudzika nekuda kwezvimwe zvinhu zvamunoti zvive zvenyu. Munhu ngaashandi chake. Ende makamboona here kuti panorambiwa kuparadzwa zvinhu zvemufi senge kana vari ana sekuru vachiramba zvinenge zvisiri zvinhu zvinenyanyo pfuma inobatika chaiyo chaiyo. Vanganzi ngatiparadzei zvinhu taziva kuti tiri kuenda takatakura ka something. Kufa kwevanhu haisi benefit. Kurasikirwa kwatinenge taitwa tese isusu hama dzemukadzi nemiwo hama dzemurume patova nevende. Asi vende iroro hatisi kuda munhu anobata screw achiscrewa pano patogara pari kubuda ropa already. Nhau iyoyo iri kunetsa nokuda kwokusanzwisisa. Ipapo ndine kupokana nevamwe vanhu. Munhu anoziva chikaranga kashoma kumona chimirizika mukuomesera munhu, munozviziva. Anosimuka oti mwanangu ningi tapesana, ndinokushuvira kuti ufambe zvakanaka, ndinokushuvira kuti ufambe zvakanaka, asi udzoke uchengete mhuri, utarise vana vako. Unonzwa unoona iwe kana afa nefiro dzisina kunaka, chawakaona ndiwe unochiziva. Unohwisa kana pane akakubaya. Iye munhu anoumba. Munozviziva here inini ndinogona kushaya mari, asi vana vandabereka vane upfumi. Mukatarisa izvezvi variko vanhu vari kunobvisira pfuma dzana mai vavo vakafa kare kare. Vamwe vakasiyiwa vachitori vana vadiki. Nokuti ini ndakamira semukwasha kumusha kwa mai vangu. Vana vanoti kubaba vedu vangu vakapedza here. Pfuma idzodzo dzinongobviswa dzamuri kuda zvokumhanya muchiziva kuti pane ropa ratodeuka ndopfuma dzamuri kuchemera kuti chipei. Munoti munokanganikwa here. Vangani vanhu vari kunoroora makuva vakawandisa. Asi iwe madira waita pfuma yako hana kunaka. Madira waita zvinhu zvemufi haasiriwa unofanirwa kunge uchiita. Unotori nemhepo yakashata inokushandisa. Ziva kuti uri kutonga asi mangwana ndiwo uri kutongwawo. Saka gona kupanzwisisa kuti zvinhu zvimire zvakanaka. Asi makambona here kuti vanonyanya udaro havasi vakabereka. Munoziva here kuti mubereki akabereka ane bundu anorwadziwa kuti mwana wangu andodi kuti atambudzike. Imi maita sokuti venyu vana ndo vakosha kudarika vo uyu. Makuomesera. Moda kuti zvidi. Pakadaro
kana pane hama yemunhu iri kuona zvazvifamba zvakanaka, enda kuseri unoudza uyo akafa uyu anonzwa. Zvinana kuite benzi uchichema, uchifenda, uchitaura mawi, pane zvinoitika. Muudze, umutume. Vachinzwa vacho vachitonetsa, baba vacho vanenge vachinetsa kana sekuru achinetsa aripo, ngapawane hama yemunhu inotaura kuti saka unoda kuti zvidi. Zvinhu zvako zvotadza kufamba nokuda kwangana here? Abva kana varamba kuti zvifambe zvakanaka, chitakuranai nawo pano uvaperekedze kumba kwaunogara ikoko. Muone kuti vanoramba chiomesa moyo. Kune zvinhu zvipfuma yese kubva uchikura waingobata mari. Nazvino watochembera ungoibata asi mari haifi wakati wagutsikana kana kuti yakukwanira. Saka usazoda kuti nhamo yako iperere parufu, nhamo yako iperere pamukwasha. Hazvigoni. Ngatidzokere kwamatangira nyaya kuvapei. Chinoita kuti iwewe mukadzi, ndanzwa kuti ndimutaura mareasons ekuti unogona kuenda uchiti ndichadzoka kana kuti ndichazotaura ndikodzoka. Asi paunoona wasiya nhumbi dzako, woona kuti apa handichadzoka, ndakutomisa imwe imba, chinokutadzisa kudzokera kunotora zvinhu zvako chii? Naui hauifambisi uri wega. Unotonoudza hama dzako. Ndakambobikira vanangana. Wakafanana nemunhu ari pabasa, unofanirwa kuripwa. Isazuva nhau yokuti ndochinetsa kuti makandishandisa mumusha menyasa ndina chandakawana. Kana uri waramba. Kana ndosaka ndati kana ndirini ndaramba. Endeka kuna nasadombo. Koita mukadzi wokuti arapa murume nokundoti aona kuti pano ndinotourawa. Variko vanhu vari kurova vakadzi kuita sokuti vari kurova nyoka. Kana kuti haakurovi unotoona dzimwe nguva akabata banga akakutarisa. Utoona kuti panapa chokugarira hapana. Saka pane chakaipa here chekuti mukadzi afa, anatezana vari kuramba kuparadza hembe dzemidzimai vangu ndodzisunga ndonowasiyira kuGlenville wawewo. Mweya wako unongoramba uripoka. Andimona kuti nhawidzi vari kuramba. Pane anotaurirwa. Kondomafambira zvinoita tinongosiya dzakatikira kamurodi. Chero dziri pagedhi todzisiyira pagedhi ipapo. Ndongokudza kuti enda unonetsa ikoko mbatya dzina basa tadziona, asi kuparira kwadziri kuita ndokupera kwavachaita mumusha mavo. Pasina kana gwenzi kungotaurira izvozvo. Kuti kutsakatika kuri kuita hembe dzako ndiko kuparara kwandoda kuti kuite mumusha mawangu. Anotumika. But ariye futi munhu ari kundiomesera kwandakaroora iko vari kundiomesera wonditaurira hembe dzavo kuti dzindiparadze futi asi vari wrong. Kana ndosaka ndati mumhuri iva nehama dzemukadzi vaviri kana vatatu vaunowirana navo. Iva nehama dzemurume vaviri vatatu vaunonyatsokuwirirana navo. Vanokubatsira nhau dzakadai. Vanototaurira zvikafamba. Zvino iwo kana usina kana mumwe unotaurirwa nani? Akazhinjika unogona kushaya hama yaunowirirana nayo yekumukadzi kana hama yaunowirirana nayo yekumurume zvichibva nemukadzi kana nemurume wavo. Kuti ndiani achiudza bamuninhinga havaiti, maiguru nhinga havaiti, zvimwe unotozvionawo kuti havaiti. Ini ndindega ndingangozwa munhu kwaere azviite. Kune imimi munozviziva imi kuti unototsiura kuti iwewe handizvidi zvawakuita. Ini handisi hama yako kaini. Kana hanzvadzi yangu yaunowirirana nayo asi hama yako. Haumbozoshayiwa unowirirana naye azviite. Ukatoona uchishayiwa ndiwe une dambudziko. Pavanhu noti pavanhu 20 pagoshayikwa kana 5 vari right. Uri nyanyosarudza vanhu vakaita sei? Havashayikwi. Uye vanhu tisararama ndichindaroyiwa. Ngodai ndaroyiwa. Kungodai ndaroyiwa. Vazondimhoresa nhasi. Ndinovata here. Kwete hazvinzi ahomani. Kune vanhu vanotori nerudo vasina kutombotumwa. Vanotongokuda. Saka ipapo ngatingoedzai. Chero munhu akashata sei hama yako. Unongoziva pekugumira. Chete. Zvotofamba zvakanaka. Ndo mamiriro azvingaita.
So iwewe mudzimai ndanzwa kuti nyaya yekuparadza kuti ukavarorwapo unovaka kitchen weiparadza ikasaparadzwa isara yakamira woendapo. Saka kana iwewe wacho uri kuvaka kitchen apo uchienda uchivaka kitchen apo uchienda usingabatiki tinoiparadza sei? Visa wakwasha vekwatafumane vanoita sei nemwana wavo ari kuvaka dzimba achienda apa asi kumubata kuti yatiparadzi nekuti takandaaamubati iyeka moenda kuhama dzake mokonaenda kuna mbuya kana kuna sekuru kana kuna tete movaudza naumamirira zvakaita vanotoziva kuti maprocess anofamba zvanometa takageza maoko izvi zvanometa makageza maoko matindidi ipapo topane mubvunzo wangu ndoita sei ndisemukwasha nekuti mukuta kuti zvanometa makageza maoko ndosaka ndati kune nhau dzinobatsirwa nemasabhuku nemadzishi ndiri kutoenda nenhau yangu nokuti isusu vanhu 2 tatadza kuwirirana takuchitsvaga vanokwanisa kutonga nhau idzi zvisina tsvete zofambisa zvakanaka. Kune mitemo inokusunga kuti uve munhu kwaye. Chinovhara chirongwa mati mombe dzemukwasha naambuya hadzirarame dzese mudanga rimwe chete. Pane dzinopera. Spiritually why? Dzingori mombe dzese dzinoda kuchengetwa kuitira ramangwana. Chinozoita kuti dzitadze kugara mudanga rimwe chete chi. Ndoda kungobvunza mubvunzo wakapusa. Imi mwana wenyu akabva kuchikoro ane bhuku reshamwari yake yanowira naye. Mukariona musi wokutanga moti pamwe ada kupa manotsi. Zuva repiri munototi handidi kuriona uchiritakura uchienda rupano. Yagoni kuzvitakurira ega. Papa chidzidziso amwe yanga ari kupi. Azonyanya kuchiva musha wangu sei kuita sokuti yana rudzi rwake. Pamwe ndive mutauni ndazongoti semuna aridomo. Mutauni ndanotsvaga ruzevha kumasabhuku dzakachipa utangira pa 200 unowana pokugara. Kune zvinhu zvisingaite. Kana iwewe waona kuti pamwe une mombe imwe inogona kumbotorwa asi uchitogadzira kunovaka danga rako. Kune zvokutokanganwa zvako uita sokuti zviri kumba kwenyu. Kwete. Noti kuchengeta muchirera muri kurera ngozi kai. Pani pamungadzitina mombe kuti tokuenda nadzo kwanga kwakarohwa zvanzi yangu. Nyango ndiwa munosangana nawo muchivhunza road andi vanhu vakapusa. Saka razvizi mukwasha zvorova hazvo asi kana zvizi mwana sika. Zvinozonetsa ka. Ndosaka ndati chinonzi ngozi chinoyevedza. Okay. Chinopara mhaka chinoyevedza chigokunetesai mugozvitora sezvinhu zvisina basa. Dzese mombe dzamuri kunzwa dziri kuripiwa nhasi dzakaya chinzi tichengeterei tifudzirewo tauya kuzoronza mombe nhasi ndo dziri kunetsa. Asi iwe nokuda kwokushewa wakatotenda wakati iwe ndombokamawo ndakuwana mufudzi wekuisa pai mumonda asi mufudzi uya manje wakura kudarika gomo. Dzimwe hama dzacho kwadzaiva utombokuzivi pamwe ndinometa waingofamba achienda achidindo kuzozvarawo mwana wake musikana akapiwa mombe dzake dzehumai apiwa mombe dziya obva anochengetesa kumba kwomukwasha. Nometa ndokuzosvika pakufa kuya kumukwasha vana vaiziva navo vanga vatokurawo vachembera umoti akura kuti handichambozvizivi asi kune mombe ndomboziva ndive kwani. Pakunetsa. Saka chinhu chinoita sokuti hachina basa asi kune kwachinozonetsa. Chisina kokuti ange uchonzwa mhepo itaura kuti ndoda pfuma yangu. Asi muze enda ndinokuvanzira kukudzai kuti munoindepi nayo. Munosvika kuti atitombozvizivisi makore mangani makuzota zvemombe nhasi maone. Imi muchataura kuti zvokwadi mwana ari kupenga kumbauka. Zvonzi danga asina kupenga dai musina kuuya pano. Dzokerai. Hama yedu haisati yakurowa zvokupenza mwana wenyu. Tinoukama nemi. Matogezekwa futi maoko. Saka zvinhu zvinogadzirisika ngazvingogadzirwa. Handiti ane nzeve dzekunzwa
anzwa. Ndinoziva mbuya, besides kuita dzidziso, ndemamwe matambudziko ari kuuya nevazukuru amuri kuvabatsira mudare rechivanhu. Muchipindura mubva mazovhara nekambo. Matambudziko tinokwanisa kunge ndichibatsira andinoziva nawo dzedzimba. Koita urwere zvichienderana nokuti urwere hune zviri kukonzeresa kana kuti pane mhepo dzakashata dzauya kuzogara. Izvozvo zvinobatsirika. Koita vane matare emudzimu, kuti midzimu yavo pamwe pacho inenge isina kufamba zvakanaka kana kuti isati yakutaura. Ipapo panobatsirika, asi ndinoda ndikujekeserei. Handisi munhu wamasaramusi. Ndinofamba nenguva zvichienderana nedare rako. Usazofungidzira kuti ukauya mudare nhasi zvopera. Zvinosiyana nezviri kurwisana newe kana nezvakauya pauri. Zvakungoenda nokuti une mutoro wakaita sei. Zvimwe zvacho zvinotora maprocess akati kurei, asi zvinhu zvako zvichizofamba zvakanaka. Saipapo mupanzwisise. Haisi nhayongodzi uchigara mudare mudzimu wako toya. Kana pane nhonha dzoda kutombotanga dzakatanurwa, ndo mafambire. Koita pamwe pokuti uchibatsirwa nhau yemudzimu, usaenda une pfungwa dzako sokuti dai zvakafamba zvakadai. Pane pamwe kuti munhu apuwa dare rokutevedzera zvinhu zvake zvifambe zvakanaka, pamwe atopinda achiti ini mudzimu wangu uzifamba zvakanaka. Wapinda mudare uchida kuti zvinhu uudzwe nhau yemudzimu wako, wosvika udzwa kunzi imimi endai munovakira guva rababa venyu, kuti mudzimu uri pauri ugokwanisa kufamba zvakanaka. Vati haisiyo nhau yandandavinga iyoyo. Ndiwo maonere nemaudzirwa andaitwa kuti zvinhu zvako kuti zvimire zvakanaka, gadzirisai izvi. Saka ipapo ngatingonzwisisa kuti zvinenge zvakamira sei. Koita mamwewo matambudziko ekubviswawo jambwa munyama, nokuitawo kuti munhu ukwanise kuzviriritira zvakafanana nebasa, asi kwete kuti ndinorombesa kuti uwane basa. Ndinokubatsira kuti uwane chaunoita. Tinoti zviri nani kurembera pane kudona. Chero rikava basa rine pfuma shoma, zviri nani pano kuswera uchifamba. Inhau dzinobatsirika. Koita vanhu vanorwara nemakumbo, koita vanhu vanorwara nechifuva, vanobatsirikana zvakanyanyisa pamatambudziko. Mamwe acho andina kutsanangura, kuzoitawo vanoda kuchikwa. Mamwe acho andina kutsanangura, pamwe pacho anotsanangura, ndo vanouya vachiti gara vachibata basa. Asi ndangobata andinonzwisisa. Zvimwe zvacho unozonzwa kuti vaita izvi, saka hazvisi zvinhu zvokuti ndinganyanya kuti zvakati exactly, but vanouya vachibata basa pandiri vanobatsira. Ongo. Tinotenda. Simukuru woye, nai baba vanatakumbira. Simukuru woyeka, nai baba vanatakumbira. Mbuyane handa woye, mzimu woye vana vanochema. Mbuyane handa woyeka, mzimu woye vana vanochema. Mondorokaniwe, mzimu woye vana tatambura. Haiwa uya uonekaniwe, mzimu woye vana vatambura. Haiwa uya uonekaniwe, mzimu woye vana vatambura. Ipo pazvinorema, mzimu woye vana vanochema. Aiwa pazvinorwadza, mzimu woye vana vanodana. Ndati uya uonekaniwe, mzimu woye vana vatambura.
Zimuwe uyaoneka niwe, zimuwoye kana takumbira, zimuwoye tinotenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.